SlyMedia TV, building bridges. Pane vamwe vanhu vakazombokudaidza mukaenda kunovaona kana kuti vakauya kuzokuonai mushure mekunge tataura nezvedambudziko rako pa YouTube. Varipo vanhu vakatideedza asi pataisvika mari yotaura taudza kuti tinobva kuti azvite kuti ndikubatsire sati mane mari yacho. Imwe mari yakataurwa yauchiri kurangarira yakanga yanzi ibviswe tikubatsire tisingataure mazita evanhu imari wangoti 600. Wangati $600 kuti tikubatsire. Vamwe vakatiwochi makaenda kune munhu mumwe chete. Vamwe vachongori vemachechi. Okay. Avanga vasingataure mari asi vaitida kuti tasvike ikoko. Kwaanobva. Makakwanisa kukuenda here kune makaenda kungani kubva zvatakabva panapa? Tane 3 asi mumwe chete takaudzwa kuti chechi yakati tasvika chechi nzi pana chechi. Iye zvine zvinasi uri kunzwa sei? Nyama dzangu dziri kungodzimba. Pauri kunatsonzwa kurwadza zvine zvindipa? Idumbu side 1. Okay. Zvira zvekubaya baya. Wambengo chitaura nezvemakumbo ari kuita sei? Makumbo ari kuzvimba. Ari kuzvimba. Iye zvekuzvimba kwemakumbo zvakatanga rini? Zvine more than 1 week ratodarika. Iko kudya uri kukwanisa here kudya? Kudya ndodya asi panga ndabatwa nenyoma apa ndopanda kusara. Asina appetite. Pana baba vati tiuye kuzokutora, unotendera here kuti tiende tinewe kwavari vambonokuongorora? Totenda kuti ndobva tikutsvaga. Nditi. Alright, aiwa tinotenda. Vateereri ndiye Stella tiri pamusha pavo ari kusumuka nambuya vake nhasi uno musi wa9 March 2024 tiri kuenda navo kuti vambonona chiremba. Ndiwo musha wavo patakambouya paipaye pane gomo iri kana mucharangarira. Tauya nhasi kuti tizomutakura tiende naye tinosanganana nehama yati aiwa ngaauye zvake ndimbomuongorora ndi pachena. Regai titaure zvakare naambuya vanogara naStella pamwe chete nama yacho asi ambuya ndo vari kuenda naStella. Ambuya mungataura kuti upenyu hwemwanasikana kubva zvatakabva panapa zvakamira sei? Hapana zvakambochinja. Anongoti akamboita zviri nani makumbo abva atanga aya kuzvimba. Hapana zvakambochinja. Vakamboenda ikoko vakadzoka vakaenda kumwe vakati tichazosvika pamba tichitanga tabvisa zvakaiswa saka takava tarisoona nhasi vasati vauya. Havana kuzombouya. Kuchingamidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyango. Tinoda kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa. Tiri kuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Namba dzatenge taisa pasi sapo munoziva kuti dzinenge dzakanzi news alert. Tiri kuona vazhinji venyu muri kutipa nhau idzodzo. Kune vasati vatipawo zviri kuitika kumativi mana enyika tibatei panamba idzodzo. Tinokwanisa zvakare kuuya kwamunenge muri. Mumwedzi miviri yapfuura pano paSlyMedia TV takakupai nyaya iyo yai presentwa namukoma Silvester kana kuti simbi yebasa ndiro zita ramunovaziva nayo. Vari kushamva musikana anonzi Stella Asado ane dambudziko raainaro here kuzvimba dumbu. Kutaura kwavakaita pakanga paine nyaya dzaibuda dzakasiyana siyana asi nhasi uno tadzoka zvakare kuti tinzwe kuti kubva pakataura SlyMedia nemusikana uyu pane here change yaitika. Vandigere navo ndimbuya. Rega tinzwe kuti mbuya vaStella tinzwe kuti ndezvipi zvachinja pamuzukuru wavo padambudziko rakanga inaro. Gogo tinokutendai nekutigamuchira pano pamba penyu. Aiwa tinotenda. Okay. Nagogo mungatitsanangurire kuti Stella kubva paipa takataura naye achizouya kuzobatsirwa kunoko ndezvipi zvachinja kubva pane zvakanga ari mazuva mashoma apfurai? Stella ndakauya naye pano apa angasagone kumira zvakaita anga kumira akakotama. Dumbu ranga rasvika kugeza anga asisagone aita akageza kumusoro ndomugeza kunoko. Asi kuuya kwandakaita pano kubatsirwa kwakaita nasekuru vepano kwese uko dumbu ranga rakaoma kunge dombo asi zvinorapfa kwese uko rabva kwangosara dumbu iri chete. Asekuru vanga vachiita skani yavo vachimuona kuti akaita sei. Dakara vachimubatsira dakara mune chinhu chakazobuda chaioneka chaifamba chichifamba. Munhu vaive panapa vakachiona. Ambuya vaiva nemwana akarumwa nenyoka vaive pano vakachiona chinhu ichi. Tese tikashedzana tikachiona asi chinhu ichi chakazofira mudumbu. Baba vari panapa vachiita skani yavo ndopavakazoti
tichienda naye kupi ndobva taenda naye kubva vatibatsira baba kubva taenda naye pasikani. Saka Stella uyo akatorwa sikani, saka sikani yake iripo, saka akanzi ngaaoparetwe. Saka mari yekuti aoparetwe hatina, saka tinotokumbirawo rubatsiro kana panewo vanokwanisa kubvisa ruoko. Ndanzwa vanhu kudzosera mashure, ndanzwa muchitaura kuti takaona chinhu chaitofamba mudumbu. Chaitofamba panapa padumba pesa chichitooneka, chaitofamba chichitooneka, vanhu takatoshedzana tikatochiona, asi chinhu ichi chakazofira pai mudumbu. Okay, sambuya ndiri kuona makore anenge afambidzana kuti uzonzi ambuya. Mati kukura kwenyu kwese mati mambosangana here nechitiko ichocho? Tambosangana nacho chitiko chakadai, takatotanga kuchionawo pana Stella pamuzukuru wangu ipapo. Chishamiso icho chasati tambochiona kuti munhu anoita makore 3 akaita zvakaita. Okay, asi chinhu ichi abatsirwa zvokuti kudya anga asinganyatsodya, makumba anga azvimba kana kusumuka ndanda kuti tokutobatsira kuita sei kusumudza anga aremerwa zvisingaite munomu. Asi vasiguru vari pano vakatibatsira chaizvo, vakatibatsira zvakanyanya. Adzimai vavo ndo vakatifonera kuti uyai kuno, tikatendawo mukoma Sly vakatitakura vakatisvitsa pano nemota yavo, tanga tisina kana transport. Tikasvika tikabatwa zvakanaka, aiwa tabatsirwa zvokuti nababa, asi stage yapo ndiyoyo yesikani yakanayo musikana. Okay, ndisati ndakubvunza yangu zvesikani izvi, ndichimbonyatsodzokera ipapo pachinhu ichi. Vazhinji vangade kunyatsozoti chaioneka tiruzoti kana mwana achikika, handiti mwana kana achikika munotonoti iri gumbo ratese, asi ichi manje chaioneka unge chii? Aiwa, chaingo hachina kutombozikanwa sechinhu chaive mudumbu, asi chinhu chakaratidza kuti chakakura chiombe. Okay, tichienda edu panyaya dzekuti akazoenda masikani, tozoti pakambotaurwa interview namukoma Sly, takanga tiri tese, ndoda kuziva kuti tainzwa muchiti makaenda kuzvipatara zvakasiyana siyana, asi masikani aisabuditsa kuti chii chikuitika. Iko zvino sikani yakazoti kudii? Vakachiona chinhu ichi chiri kuoneka chirimo mudumbu, chinhu chanzi chinenge chinyama chiombe. Saka chinhu ichi chasumudza matumbu kuno kumusoro, kundowamuti mwana akafutisa matumbu akaanza akuno kumusoro. Muchazoonawo pasikanipa. Okay, saka mashoko enyu kuna sekuru nekutozoti muri mega kumba zvairamba kuoneka, asi sekuru kuziva kwamaita kuno kwa baba Allie mabatsirwa zvakanaka. Tabatsirwa zvakatatu. Pane chimwe chinhano kubvira patakabvira pa2 years dzese dzitanga tichingofamba, 3 years tichingofamba. Akambogara kumwe kwaakagara 8 months, iwe muchipatara akagara 2 weeks arimo, ndo maitorwa masikani esa. Asi hapana chaivangoti hamuna chinhu, hamuna chinhu. Asi pano pana sekuru ava atabatsirwa zvakanyanya. Zvese zvanga asingakwanisi kuita akuita, asi dumbu ndorangosara rakadai. Okay, pamukuti ari papo kuti anga asingakwanisi kuita zvinhu, mungatsanangure mhuri yeZimbabwe zvichida vamwe havana kuona pekutanga paya kuti ndezvipi zvaitadza kuitwa naAlice zvaakukwanisa kuita iko zvinozvi? Naiwa kudya kufambawo, kundofamba kana ikoko kwatakaenda kwadhokita akatenda achifamba akadzoka achiita sei anga asambofamba zvokusvika paanenge akufemuruka zvisingamboiti. Akaizvo nekutofamba aiwa anotofambawo achitoitawo zvaanoda kuita, kana kutozvibikirawo poriji rake iko panapa ega rokuti aita sei adye. Asi kumusha idya iri poriji ega? Anga kudya anga asingadyi, masipunu mashomani anobva aregera. Tionwa hafu kapu, asi ezvino aiwa tii ari kuonwa sadza, aiwa anotodya zvokutopedza sadza, anga asisadya. Sekuru vakatibatsira chaizvo panapa. Vakauyawo souyawo vamwe baba vanga vakazvimba dumbu, vangoita 2 days vakatobatsirwawo, vakatenda dumbu riye rapera vakatoendawo kumba kwavo. Kana makaona mwana wewe kuruma kwenyoka anga ari panapa wapi vachimuti anga akatoningirikawo akaita sei, vakazomuti aendewo kuchipatara nesu, akaenda kuchipatara parenyatwa. Akazoenda pakirinika akanzoendai nayo kuparenyatwa zvokuti vakatoendawo naye. Aiwa taona sekuru ava vari kubatsira zvechokani. Zvandaonawo nemaziso zvisiri zvokuita sei zvokutaurirwa.
Saka makanzwa sei muchizoenda kuchipatara? Ndinga mama aneta saka makataura kuti aneta nekuenda kuchipatara 3 years ndingozvanza hapana chationa mozosvika munzi aiwa igrowth. Makanzwa sei sambuya vaStella? Aiwa unonzwa kufara chaizvo kuti aiwa chiri kumurwadza chaita sei chawanika. Okay. Saka iko zvinonzwa mucharo tikudiwa mari dzemasikani. Mungakwanisire kuudza vari kukuona izvezvi zvichida vamwe vari muno muZimbabwe vamwe vari kunze kwenyika vanoti aiwa isusu takazvipira kubvisawo mari iyi neiyi kukwanisira kuti mwana anoitwa operation kana zviri zvoda kuitwa kuchipatara. Aiwa takasununguka kumhuri yeZimbabwe anenge achikwanisa kutibatsira aita sei anotibatsirawo. Okay. Imari iri kudiwa pazvinhu izvi? Mari hatisati tasati imari iri kudiwa. Saka kuchipatara vakangoti tamita skani ane growth. Aiwa vakatoba akabatsirwa vakatobatsira vasekuru vakatomubatsira kubhadhara skani. Vakatobvisa mari yeskani. Vakabatsira chaizvo sekuru. Okay. Zvichida izvezvi sekuru havapo izvezvi but vachazoona zvamuri kutaura nekufara kwamuri kuita. Mashoko enyu ndeyekuti kudii kuna sekuru? Aiwa sekuru ava ndiri kuvatenda chaizvo ende handikwanise kukwani kuti ndinovaitirei nokufara kwandiri kuita. Sekuru amai vepano vakatifonera kakawanda uyai muri kudiwa nasekuru. Asekuru ava havagone chishona ndinenge ndichikupirikirai chokwadi vakaita rudo. Vakabata mukomasira vakauya vakatitora chokwadi tine 2 weeks tiri panapa nhasi tiri kukwanisa 2 weeks. Tiri kufara zvakanyanya chaizvo vanhu havanadi asi nezera rangu nezvavandiitirai. Tiri kufara zvisingaite chaizvo. Ndichangosarawo ndechekuti muzukuru wangu aoparetwe waito abviswewo chinhu chachona chiri mudumbu zvachakaonekwa nasekuru. Kuti vaitiwo interview vainhingirikewo vari pano vachitosikaneyawo vari pano. Sekuru ava vanoshanda zvechokwadi vari kubatsira vanhu panapa ndichiona. Okay. Zvino mukazosvika toti toziva kuti vana gogo kumusha vanenge vari vanhu vanoremekedzwa kumachechi kumakereke muraini. Mozosvika gogo mozoti ndakazoenda kuHarare ndinobatsirwa nasekuru. Sekuona kwenyu nharaunda ichati kudii? Hapana zvainomboita nharaunda nokuti upenyu hwemunhu hunodiwa. Upenyu hwemunhu hunodiwa. Saka makagadzirira zvese zoti kuchataurwa zvakawanda. Makagadzirira basa nazvo izvo kuzvitaurwa handinei nazvo nevanhu chanogona kuti muzukuru wangu aita sei paitika chinhu chakanaka inga chinotaurwa chaizvo muchato chavo unosoropodzwa. Saka izvo zvingatadzi kusoropodzwa zvakadai. Havatadzi vanosoropodza munongozva vanhu vatema takasikwa takadaro. Hatina kuitwa sevarungu. Ndizvozvo chaizvo gogo. Zvichida mune nhamba dzefoni dzekuti vanoda kukufonera ivai vanokwanisa kuti aiwa gogo tawana dhora iri tawana $5 regai tikutumirewo mari mukwanise kutenga mishonga ichazodiwa pana Stella. Namba anadzo yeStella anozoti rangu harina zvakutorejiswa. Aiwa regai tigopiwa nemusikana namba dzenyu kurejiswa chete. Okay. Maita basa gogo. Nesuwo tinotenda zvikuru naika nokutirangarira kudai. Kubva nesu kushamba kuti muri kungotiteeredza. Tinemi gogo svika zvaita tinemi. Tinozvikudza mukunge Mwari vakuitirewo zvakanaka. Murambe muchingotitsvagawo. Mazvinzwira muri yeZimbabwe vandanga ndichitaura navo ndimbuya vaStella vari kunzwa kufara nezvavakaitirwa neSlyMedia TV kuti shuwa mandibvisa kushambwa muzukuru wangu asingagoni kana kugara asingagoni kana kudya ega muchindiunza kune mubatsiri wangu tanga tisingazive kuti tichazosvika pazuva ranhasi. Vari kuti kubva Alice paabva kuStella kubva paabva kumusha akanga asingakwanise kudya asingakwanise kugara. Pazvipatara zvese zvatakaenda hapana kuwana akakwanisa kutiudza kuti chii chaiva mudumbu remuzukuru wangu asi nekuuya kwataita kuzobatsirwa kuno kuHarare takwanisa kuzoziva kuti muzukuru wangu ane growth chava kudiwa muri yeZimbabwe chitsvambe chekuti tibatsirane nemwanasikana akwanise kunobviswa growth rabatwa kwana chiremba. Iko zvino rega timbonzwawo kubva kuna Stella ndiye akatakura dambudziko iri kuti ari kunzwa sei zvichiri zvakafanana here zvaainzwa kubva kumashure kana kuti zvava nemusiyano. Uri sei zvako Stella? Ini pano zvino ndiri right. Ndiri kuona face yako kuti iko zvino iri kuratidza kuti wava right. Papenda wa right. Wava right ka? Papenda wa right. Kudya ufananzwa gogo achiti iko zvino kana kubika wakubika wega.
aiwa kudya ndakutobika kana pamwadzo redio kutamba usada nawe dumbu chete song yaunofarira ndepi ndipo kuti te ndionoti shuwa wasimu unongoisa chero ndikunzwa kufara kana because musi watakauya wewe ndaiona kuti musikana ari kubatikana but iko zvino ndikuona kana nechiso kuti chapenya nyama dzangu ziri kungodzimba ipa uri kunatsonzwa kurwadza izvi nezvipa idumbu dumbu stage 1 okay zvira zvekubaya baya wambengo chitaura nezvemakumbo ari kuita sei makumbo ari kuzvimba izvi kuzvimba kwemakumbo zvakatanga rini zvine more than 1 week ratodarika iko zvinonganitsanangurire kuti kubva ku 3 years dzese dzichombodzoka ku 3 years dzese kuti zvauri kunzwa nhasi wauya kuzobatsirwa kunoko nezvawainzwa kumashuroko zvava nemusiyano upi vachikutanga mwezi maboda kutenda mukomasai pakati ndirezuva ndisvike panzvimbo ino zvekuti pano dai ndakatofa pano pasina kuzonditora ndisina kusvika nzvimbo ino apa mune ndakafa kupfungwa dzanga ndanga ndanadzo ndakasvika nzvimbo ino ndisingagone kufema ndakatodza kana kufema kana kugara nange padasvika kunoona mukomasai mota chikaitoita zvekuti mujinga mahambuti vanoti pena yandainzwa ito zvinzirodziza mujinga mahambuti vanosvika kuno ndikasvika kuno sekuru vakati munhu maiki dzako enai nemanziko zvimwe atasvika handasagona kana kufema saka ikondotsisi kuda ndibvunza hanje ndakagona kutaura nekufema pandasvika patagara patarara bvatangapa mushonga yakandibatsira pandapanganzwa apetete kudya zvatangakwanisa kudya ndakudya pasina chakunetsa kudya ndakudya fema ndakufema zvakanaka famba ndakutofamba handichamuzwa kana kuzara kwandaita papili sendainzwa kwese kwanafamba ma8 months andikagara mumasango ndichigara ndinzi zvinopera mumasango mandikagara hapana chenje ikaitika asi kubva pandasvika pana sekuru pano hapana peni yandakunzwa pakana peni dumbiri kana kutoribata kwandotoita koko ndasingabatike ndendikatotoribata yaitongorwadza kana kutoribayira kurubhinya kurudhinyika zvanga risingaite dumbu racho zvekuti kugara kwandikaitoko ndaitongovavarira ndinoti hapana zvekuita asi kugara asi apa ndakutogara pasina chandichatadza wakutotamba redhi ndakutotamba asina wedumbu iyo ndo yangosara zvekuti pasina sekuru pano vakandibatsira ari ndakafa mune Zimbabwe okay tichizonzwa sekuru vachiti iko zvino ndasvika pandikufungidzira kuti zvaita chienda kuskani wakanzwa sei apa maimboenda kumashure kwesoko ku 3 years dzese muchimboenda kuchipatara uninza pana chatukura wakanzwa sei unotenderero nemadhauzo kuti futi kuchipatara mwezi wabugunda uskani kwatienda ndikatomboramba sekuwandisela chienda kuskani poskani zvakunobuda zvinhu zvandikavanzika zvakavharwa zvakunobuda ila sekuru skani ndizoenda kuskani skani fambira maharo maskani ndafamba 5 maskani echi6 ndo yemwe yacho yekupesa inonzi either munhu wakaita sei inobuditsa zvinhu zvaunazvo ndakaienda skani iyo hapana chakabuda maskani ese andikaenda hapana chaibuda sekuru andikazona kuskani uku zvekuona ngoti hapana vaniswa kunditienda asi moyo wangu ndakanga ndisinchitodha kutota sekuru nditiendawo vandaenda vandandipafanyibuda mazautsi andikabuda kuskani ndinzwa pani zvikuoneka nguva yacho yemufaro notobuda mfana kuti hapana kuti zvinorwadza kuti pain wenzwa pain usingazori chichikukurwadza pauri zvinorwadza asi apa ndakuzori chiri pandiri chii burikidza nasekuru okay ngatidzokerei dokta vakabata mapepa ako aya Stella tauya nemapepa ako eskana aya verenga wakanzwa sei mengo wakafara ndinganyepi muri Zimbabwe mengo wakafara nokuti ndarina ndine dhauti kuskani uku kuti kungoendawo nokuti ndandanzwa ndikuenda mumaskani pasina chikubuda asi pari zvino marizauti angu akazobuda okay sekuru vakati ndo zvabuda muskani kwakudiwa mari yekuti uchiita sei kumberi kwachona kuchipatara kwakudiwa mari inoitwa operation ndo yakudiwa pari zvino asi isu hatina mari yacho ina yakunyorwa here kunzi mari apa panonyorwa mari apa ngori sikanjiri kangoitwa panonyorwa mari yacho okay alright saka kune mhuri yeZimbabwe ndezvipi zvauri kuda iwewe ukaitwa operation tinoimba kuti ichange yakanaka operation ichava successful unoshuvira here kuzodzokera kuchikoro kana kuti unenge wakuda kuita kaproject kako ukwanisa kubatsirana kuchengetana nagogo zvinhu zvakuto zvekaproject iwezvi
nokuti ava vanga vatisunga varoya ava vado tisitishaya tatinotoita sangoda kuti uchinje kuti uite chinoonekawo uzochengetwa mbuya vakuraramise vavo unodzoka uchivaprova them wrong kuti aiwa ndadzoka zvamaida izvezve zvaramba ndovimba kuti ndosong yandada kutanga kukuridzira iyo ndonoti shuwa adie Stella anogona kuti ase kutamba song ende vese vanga vakabata vaiva uchivaudza kuti ndiri kudzoka zvine power. Okay, saka iko zvino unokwanisa here kusiya namba dzako kune vanoda kukubatsira panyaya yawataura kuti hapasati pane mari iri kudiwa asi mari vanhu vanoziva kuti kana uchienda kuoperation kunodiwa mari yakadai neyakadai unokwanisa kuvasira here namba ina matosedza namba dzadzisi paiko cash this paiko cash alright regai tigona kuti tozvifambisa sei kuti uwane mari pekuisirwa mari yako anditi okay saka mashoko ako iko zvino ekupedzisera maybe zvauri kunzwa iwewe zvauri kunzwa kuti izvi ndo zvandoda kutaura zvingava kutenda Sly Media zvingava kutenda sekuru zvauri kunzwa iwewe ekuda kusira muri yeZimbabwe mwana muri yeZimbabwe zvandoda kuwasira da kutanga kutenda kwamasly iko kwandaita uko zvikuru chaizvo nevese vaSly Media vese ndinovatenda vari kupusha vari kuvapusha kuti vaamba chidzoka kwandiri ndimwari ada kuti ndirarame akavapusha tine nasekuru vakandibatsira kuti ndiwanike kuwanika chirwere chiri pandiri nemakore andadzungaira 3 dzese pasina chinooneka asi kubva ndasvika pano ndakawanika chirwere changu pandakuburikidza nekurapwa nasekuru pakati yamunhu chaiye vamwe vasingatauri kuna sekuru vakasvika vaitaura vanorwara nechirwere chipedzekera munhu haaraiti vanoyoti matumbo dumbu nenge rangu vadzika matumbo asisina asi bukidzana zvirwere zvinhu zvakasiyana ngomemba kuti futi uchatongobva pano usisina ndisisina okay panyaya project hatina kuzopedza wangoti ndoda kuzoita kaproject udaita project yemaprojects akawanda kaya muneZimbabwe project ndingakuona kuti wangowaporo zvakaita seika ukuburikidza kuti ndingokwanisa kubata zvakaita seika toengo project yonozongoita nguva yacho asi uda kuita project yes okay aiwa hazvina kuipa mazvinzwira haya muri yeZimbabwe Stella ane mufaro mukuru vakaona video yekutanga munonyatsoona kuti mwanasikana akanga akabatikana asi iko zvino hanzi mukandiridzira baba Harare prove them wrong nekuti dambudziko rangu rava kusvika kumagumo ndava kuda kutokwanisawo kuita ka project kangu mukandibatsira ndime vanhu vandiri kuvimba nawo asi chandikunyanyuda ndechekuti mundikwanisawo kundipa mari yekuti ndiende operation ndinobviswa growth iri kutaurwa ndizokwanisa kuita maprojects angu ndigokwanisawo kuchengeta mbuya vangu chizosangana zvakare pamaprograms anotevera zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo SlyMedia TV building bridges ndida kutenda mukoma Silvester simbi yebasa nasi ndo vakandibatira kamera chizosangana zvakare bye bye for now. Sly Media TV, building bridges.